Tinokutokesai mabuja akanaka tauya nonhau dzanyasi zuva rochigumi noina mwedzi uno waKurume. Ipapa Zimbabwe noSouth Africa waburika manje kuti wasainirana pasi kuti kwai Zimbabwe ichagopa South Africa mvura yakachena. Kwai guta roBeitbridge ndo rinenge ichigaya mvura nokupepeta nokuti ichene yobva yapambiwa kuendesiwa kuSouth Africa kumusina. Wamwe womuZimbabwe wokudunhu rokumatebelere ndiko waribe kufara nokutoti iwo waribe mvura kureketa kuno nzvimbo zhinji dzomumaguta maomo kana kumamisha chaiko kwese kuribe mvura kana ibodzi, asi iwo wari kuti mvura ichabvepi yekuendesa kuSouth Africa, kureketa pachena kutoti wanoda basi zvinoita kuti homwe dzavo dzipfume hwii kuti zvowanhu waite ugaro hwakanaka, ili zvakaita kuoma chaiko. Tikaiti tirambe takaringa hedu. Judicial Service Commission yagoburika ipapa ichireketa kuti ino vanhu vari kutsvakiwa mabasa wana mutongi kuti wagotonge mudare guru munyika, High Court pachirungu. Saka rekai tigoona kuti zvinenge zvipera zvakaita sei, wanoziva vanhu wavo nowanenge waino vanhu wavo wanoda kuti wapinde kwaigopindai zviite zvisvino. Vanhu vari kufanira kuti waite basa zvakanaka. Rekai tigoramba hedu takandoringa kwazvinoperera. Mumwe akuzviti muprofeti Zimbabwe shiri kwai agopuwa maawa 350 350 hours pachirungu dzokuti aite basa risingabhadharwe, community service pachirungu. Nonyaya yekubatiwa nomhosva nomutongi wokukwekwe, mhosva yekukuba vanhu vanopinda kucheche kwaChem, ndipo unotoona kuti palibe kana zvamwari apa. Vanhu vanotoitawo hawo zvomuita mutsepwede chaiyo wachivhiringa soko novhangeri zvamwari. Uko Pashoni Java iye panganai pakare naiye Mike Chimombe wagonzi wari kuferefetiwa nomapurisa izvezvi nokutoti mumwe anoita zvemabhizimusi Andrew Manongore akaenda kumapurisa akawamangarira kuti kwai wagomubira mari yache wachisenzesa vanhu vanouya wakapakata anambavha. Rekai tigoona kuti zvinopera sei, nokutoti iye Andrew agoreketa kuti ndakatorewa mari inoita zviuru 10 chaizvo zvomari yekuAmerica. Rekai tinoramba takandoringa hedu kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi, tinokunyepai. Nyasi uno mapweta anoita kodzero dzevanhu ipapa ari kutoita zvokuramba akatomira chaiko kusimba, nokutoti mapurisa asunga wadzimai vanosvika 37 pachirungu. Wangu vari kuita zvokuratidzira kuti varume wavo vari kusenzesiwa, kufondotsiwa nokutsitsiriwa kodzero dzavo pamugodhi woTrojan. Kuno mapurisa abva andoakumba akati taava kukumbai hwii kufunga kuti bumbiro romutemo rinobvumira munhu wese munyika, chero achiri kuparadza mudziyo wevanhu, chero achiri kuita zvimwe zvinhu zvinonyangadza, anobvumiwa kuti apinde aite zvokuratidzira zviri pamutemo izvo. Rekai tigoona kuti zvinopera sei ipapa. Magweta anowira kodzero dzevanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights aiwa tinovaimba kuti wanoita zvino, toramba takaringa. Gurukota rinoringa nezvemuchini yechimanje-manje tatenda mavetere akavetera achei kureketa kuno. Ipapa agoreketa kuti kwai nyasi ndo pavhuriwa musangano womafoni anoita hayo manhare mbozha yavo. Rekai tione, kwai inonzi telecommunications conference, kwai ndo yekutanda yegore rino. Apa chiri kutonetsa Fadzai Maere ari kuramba akamudzvanya chaiko. Bazi rache riribe kana pamusha vodande mutande, website pachirungu iripo izvezvi iri kusenza ba. Kuno unogoita sei kusenza zvinhu zvechimanje-manje uribe kana iyo website yacho. Rekai tigoringa ipapa kuti zvinenge zvipererepi, peno achazoitawo nyadzi heno ticharamba takaringa. Zvikoro zvopuraimari nosekondari zvowondedzo kumasvingo. Paizvezvi wapwere wari kutofunda wakaita kuringana nozuva kureketa kuno wakapfurunurirwa
denga rese nomvura yakabva kunaya makuno yano idi zvakaita kunyangara woti iri kunaya bazvisvinu zvinoita kuti vanhu vakohwe yapedza kudando kwakuya nomhepo yokuparadza tumwe tunhu tulipo tushoma itoto unobva waona kuti palibe chizvinu idi rekai tigoringa hedu kuona kuti zvinombopera zvakaita sei ticharamba takaringa. Kambani inobika zvidhina yoWildel kureketa kuno kwaiya tofunga kuti rekai hedu titengese ivhu redu rakakura mahekitezi 130 kuitira unobva watoona kuti wakapushiwa kakunzi imi ibvai apa tisati takutolerai itotorai mari yatiri kuda kukupa iyoyi kuti tiregewo kutolerai mahara. Pakaita kunyangariwa. Rekai hedu tirambe takaona kuti zvinopererepi izvozvi. Wanoringana bvunzo dzowapwere munyika woZimsek wagoreketa kuti kureketa kuno takuti munhu wese ari kufanira kubhadhara mari iyo bvunzo dzokupera kwegore kana dzopakati pogore ari kufanira kusenzesa mari inoita mari yomunyika zviuru 11,550 17,558 pachirungu for $1 idi mari yamuturi yaita kuita kugwa chaiko yabva yandofanana nomutuwi kazombwa vanhu vakureketa kuti mutuwi obva waziva kuti ndoko zviri kubva izvozvi. Chikwata choHighlanders Boso chareketa icho kuti Ronald Moyo ari ndiye agere hunde ipapo achadaba zvokusenza ikweyo kubva panopera mwedzi uno waKurume uno. Rekai tigoramba hedu takaringa kwazvinoperera. Apawo Zifa yanzi yazopedza kuringa manje kureketa kuno yati aiwa Tenax iyoyo sara kudivision ibodzi division yokutanda asi Bikita Minerals chiendai kotamba mutambo nozvimwe zvikwata zvikuru. Saka ticharinga hedu kuti zvinenge zvipera mushechere kana wakasatoendesiwa ipapa kumatare chaiko. Tafara kuti zvareketiwa nyasi kwaino Zimbabwe Cricket wari kugopa wabvana wakawina mutambo wokiriketi uya wakaja South Africa nozuro wari kupuwa mari yopamusoro $80,000 pachirungu zviuru 70 zvomari yekuAmerica. Tikuramba tichizvitenda izvi tikutoimba kuti wakatamba mutambo ndo wachapuwa yakawanda wana murairidzi wozopuwawo shoma nokutoti ndo wanenge wakaita kutamba kwacho nguva zhinji zvinoita kupesana chaiko. Rekai tione kuti wanoti chii ipapo. Tikaringa dzirikitika pasi rese kuSouth Africa kwareketeka iko kuti kwai wanhu womuSouth Africa wari kuenda kohwa hondo iri kuitiwa kuIsraeri noPalestine kuGaza kuku asi wakaenda wakamirira iyo hurumende yeIsraeri wachibenhuka wari kusungiwa. Rekai tione kuti zvinombopera sei kuti waripo heno tinoramba takaringa. Apa South Africa iripo panyika dzimwe dziri kuvhiringika izvezvi nokusaika kwedandemutande rakadzikama nokuti kwai matambo anotekaira nopasi ponyanza anotekaidza dandemutande abviringidziwa iko kudunhu rokumadokazuva kuAfrica. Kureketa kuno kwai nyika dzakaita sana Liberia, Benin, Ghana neBurkina Faso dzakaita kunyangariwa izvezvi wari kuita kusaya kuti woita sei. Apa Ivory Coast kwai ndo yairi pamusoro kuribe kana chiri kutekaira kuribe kana akuziva kuti zvimbodini. Ndofunga ipapa Elon Musk anenge ari kuita kurowa manja kuti ndibvumidzei muone ndikupei dandemutande ndibvumidzei ndimi rekai tione kuti zvinopera sei ipapo. Kambani yeOld Mutual izvezvi inenge iri kuramba ichizvitambisa nomatope palibe mvura. Ticharamba takaringa kuti ichapera sei nyaya yayo nokuti kuti nyasi yazobva yaenda kotanika pachena zvinhu zvisingafaniri kutanikiwa yaenda kofukura hapwa dzomunhu zvibe mvumo. Rekai tione ipapa kuti zvichapera sei. Ticharamba hedu takaringa. KuNigeria kwai wakapamba wabvana waye wari kuda zviuru 620 $620,000 pachirungu kuti wasiye. Kwai wati mune mazuva anosvika 20 basi
Kana mukatadza kuwasiya kana kuwagwarasha towagwarasha wese. Pakaita kuoma chaiko. Nyikayo haiti kwai izvezvi iri kukangiwa nemunhu anozita rinoti ikuocha barbecue. Pakaita kunyangariwa kana vakomana. Ukazoerenga zvaanoita iye barbecue uyu imi idi zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvichapedziwa zvakaita sei izvi. Rekai henyu muone kuti sei anga ari mutungamiriri wehurumende akazvisiya izvi. KuJamaica vibes kateo kwayatakaniwa mhosva yaanganza apuwa iya yekuponda. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei. Tinenge tichindokunyepai. Kambani yoBoeing kureketa kuno kwai izvezvi itori mushishi nokutoti zvairi kuita hazvisvinuba. Ndege zhinji dziri kuramba dzindoda kugwa, dzindoda kuvhiringika. Masondo mairi apfuura yaya aidi zvaita kunyangariwa. Apa wagonzi wanenge wari kutadza kunhadzira zvisvinu, wari kuda kuti mari iingidzire kamu, asi wari kutadza kuita kuti zvinhu zviite zvokutekaira zvisvinu zvakanaka. Kuno heno tichaona kuti zvichapera zvakaita sei ipapo. Asi rekai tione kwazvinoperera nokuti isu kwanyasi aiwa tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.